need to go deeper in getting knowledge. Somebody once came to me. Unoziva kuti Bible riri rinotorambidza kuti vakadzi vaparidze. Rinotorambidza kuti vakadzi vaparidze. Some they still believe that. Kana kumachechi kwavanoenda vakatoona mukadzi achiparidza vanotobuda vanototi madhimoni. Shoko haribvuma haridi izvozvo. Yet, if you go deeper concerning nyaya yevakadzi, you will see kuti pawakabatira pekuti havaparidze, you have been missing the spiritual understanding of the thing. Why? Because by revelation, mukadzi is a shadow picture of the church. So it's not the church, inopa the foot or the message to the believers, but it is the Son of God. So men represent son in the physical realm. Murume ndiye mwanakomana by a picture yekuti ndiye murume. Church mukadzi. So church haisiriyo in a message, but the Son of God. So okay, I'll leave that aside. Let me go deeper this way. Shoko rinosvika parinoti mukadzi ngaanyarare, but kana aakumba anobvunza murume wake. By simple reasoning, unofanirwa kucreatawo mubvunzo. Bible scripture ukacreata mubvunzo ndopaunoita deeper in research and getting revelation. Revelation inogona kubuildwa even usina gift by asking a question concerning every statement in the Bible. Ita mubvunzo. Kuti kana Bible rati mukadzi aparidze ngaanyarare kana ari muchechi anozobvunza murume wake kumba. Ita mubvunzo wekuti ko kana asina kurohwa, number 1. Ko kana akafirwa nemurume, number 2. Ukangoona ipapo mubvunzo iyoyi uchishaya mhinduro yacho, which means there is a mystery behind that. Mukadzi ngaanyarare ngaanobvunza murume wake kumba, ko kana asina murume wacho, ko kana akafirwa, kana akadivorce, ko kana asina kubvira arorwa, anonobvunza murume wani. Ukaona scripture yaita kuti vamwe vanhu vasaqualify pakupateka the blessing, reasoning yako ichiri natural. Because shoko raMwari rinoqualifyisa munhu wese ani nani. Hakuna vasingakuti saka asina murume zvazo yafa kwake. Because shoko rakati vanonobvunza varume vavo kumba. Saka asina murume yafa kwake hana wokubvunza. There is neither Jew, Greek, male or female. Iye murume pachake is not meant to preach. Kana uchiti mukadzi haaparidze, even murume haaparidze, but it is the Spirit of God in men that ministers. The Spirit haina gender. These are spiritual matters. Okay, I'll download it this way. Ingawani nganga, let me take you to the picture in natural. Ingawani nganga. Nganga pachayo. Yechidzimai. Ikasvikirwa. Vanhu vanoti asekuru. Aine mazamu. Akatopfeka bra. Ane zambia. Aine dhuku. Akasvikirwa. Vanhu vanoti asekuru. Identity yabva kupi? Why? Because in the physical, mukadzi. But when you go deeper, the spirit yapaari now gives the identity of the person. So, munhu wese akava muna Kristu, akava muna Mwari through Jesus, we lose our personal and natural identity. We partake his identity. I will show you this way. Kudati muna Mwari, amuna a daughter of God. Why? Because we lose our identity. Vese vakamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. Chirungu chati to become sons of God, which means even a lady anotakura the identity of Jesus and become a son. So by spiritual identity, there is neither male or female. Kana ng'anga yechidzimai ichinzi asekuru, iyo ine mazamu. Indava tisingapikise kuti aiwa hakuna sekuru ane. A spiritual identity is more powerful than the physical. Hatinamate munyama, tinonamata mumweya. Haisi issue of flesh and blood, it's a spiritual matter. So identity is spiritual because Mwari ndi mweya, anonamatwa mumweya. Pese paunodzoka kunyama, you are losing the spiritual understanding. Mwari mweya, vanomunamata mumweya. So to the spiritual realm,
ambuya vanogona kunzi sekuru. Mukadzi anoita murume paspiritual realm. Why? Because mwari wacho mweya, anonamatwa mumweya. So pese paunodzoka kuflesh, pachinhu chiri spiritual, you miss the mark. People of God, hear me very well. Taura pamusoro pe broken crayons still color. Tiri kutaura pamusoro pe self confidence naika. Kochiko chinombonzi confidence. Ndatarisawo zvangu madictionary ndikaona kuti confidence, it is the feeling or a belief that one can have, or the faith that one can have, or someone in someone kana kurilaya naika. Saka todombotaura kawangu pamusoro pe zvinouraya confidence. Handiti number 1, kune vanhu vanongozvitarisira pasi so. Kungonzwa kuti apa handikwani, kungonzwa kuti haizvazviite, kungonzwa kuti handisiwe klasi yacho. Saka chinhu chekutanga chinokupa confidence ka kutobeliever in yourself. Despite kuti zvii zvakamboitika muupenyu, because chinhu chinouraya confidence dzedu ka ndezvakamboitika muupenyu handituri kuona. Like ukatarisa life yangu handiti ndakambofirwa, ndikamborambwa, ndikambodai. Saka ukatarisa your past experience handiti unonzwa wakuti no, ndofunga saka inini I don't qualify, because ukaona wazorambwa zvinoreva kuti maybe hausi mukadzi akanyatsomira zvakanaka and so forth. So ndangouya kuzo encourage handiti ma viewers, kungo encourage all those who are listening kuti have self confidence. Number 1, believe in yourself. Inini vadikani ndoda kutaurira ichokwadi, handitomborina kana munhu anondidzikisira pasi. As long as I know kuti inini naMwari titori right, handitombori munhu anodzikisirwa neconfidence. Noza kune dzimwe timu so dzinongoda kukuuraya mweya, kune vamwe vanhu so vanongoda kungokudzikisira so, but have confidence in yourself first. Chero structure yacho zvisina kumira zvakanaka, my hips handina, zvakatonaka zvakadaro. Kune vanhu vanouraya confidence yevamwe. Unoona munhu achitaura kuti munhu ane Jojo Tank achireva dumbu wati Jojo Tank riripo, ndoita zvangu ma exercise, but zvakadaro I don't allow anyone handitika kuti abvise confidence yangu. Body shaming inde tukumbo tutete wangu unoza. Saka mufesi wangu anga akandiroora aingoti akada kundiboha kuti amazing tukumbo twako hatuiti. Pedzira ndatozoona kuti ane confidence yakutorasika, but pane pandakazongotarisa shoko raMwari ndikaona kuti I'm wonderfully and fearfully made. Andron my hips or no my hips tukumbo tutete or no tukumbo tutete yellow bone kana kuti wakasvibira. Takaenda. Don't allow anyone kuti akutorere confidence yako. Don't put yourself down. Unoona kana kuti kutoparidza kuya kutori netimu revafundisi rinotonzwa kuti chimama ichi chinotouya zvekutodaro kunyangwa ari munhukadzi, because ukangotanga kuti pavarume ndinogona kuparidza here watozvidzikisira naika. Saka ndandiri kutaura nyaya yekuti broken crayons still color. Our past experiences zvakatirwadzisa, zvatakasangana nazvo handiti zvinoita kuti munhu ashaye confidence. Right, but kana achinge ashaya confidence, ndo yandafambira kawangu kuti nditaurire vadikani vose kuti a broken crayon rinongokala. For instance, ukarambwa handiti unopedzisira wakufunga kuti uri zitye wangu. Zitye ka rinenge rakaungana kumusika kuyako, ukateerera language yacho inenge ichitaurwa navanhu vachitengesa zitye, uya hode bhero kana ukaramwa tinopisa. Handiri kuona munhu akuti mazi ndakamboyuzwa, munhu akuti ndazitye because ndamboroorwa neuyu ndasiyiwa nauyu, ndandiri rimwe rebhero wangu, but pane chinhu 1 chandakatenda. Panoita 1 murume anongori serious anodarika mabhotiku wangu, obva atosvika pabhero paya, osvika omboti bhatani iri rakakura, but wonzwa muridzi ari kuda kutenga kuti ndinonodzora kwapa pachachena here, munhu oti ndinonodzora. And one thing that chandinofarira ndechekuti bhero ihembe. Ende kana waripfeka manje rakasiyana nedzemumashopu, because dzemumashopu munogona kutoona 2 3 vakadzipfeka, but bhero rinenge riri rako wega. So I'm saying no matter how you are broken, unoziva kana crayon rikagurwa nepakati
rikangonopenda so kala haichinje. Saka no matter how you were hurt, no matter kuti vanhu vakakudzikisira sei, yellow inoramba iri yellow, green inoramba iri green, red inoramba iri green, I have just come kuencourage umwe munhu kuti have self confidence in yourself. Don't allow people kuti vakudzikisire. Stand for yourself. Anditika rimwe timu rinotidzikisira riya abeta wangu kana kutongoti tinoda kutenda ine muranda wenyu, Mwari vanozodza, Mwari vanoshandisa, Mwari vanopa marevelation, Mwari vanopa nyasha dzekumwa mutsime reupenyu. Vanga vachidhonza mvura kubva kutsime vachitipa, tichiona kuti zviro kwazvo iyi mvura yeupenyu iyi kuna kwairi kucherwa patsime reBheterehema. Zvinowedzerai nyasha idzodzo, wedzerai nyasha idzodzo pavanotenderera nyika yeZimbabwe, pavanopakasha masango muAfrica, pavanopakasha masango pasirosi. Nyasha dzekuparidza Jesu mupenyu ngadzirambe dzichiwanzwa pavanhu. Nyasha dzekuparidza simba repamuchinjikwa, nyasha dzekuparidza the power of the new covenant ngadziwedzerwe pamunhu wenyu. Tinonamata nezita raJesu, meso ekuona tsime, nzeve dzekunzwa voice retsime ngadzirambe dzichivhurwa. Tinonamata nezita raJesu, mupai materitories, may he possess his possession. Padzika ngato, pashoko raMwari padzika ngato, pashoko raMwari paisatsoka ngato. Tinonamata nezita raJesu, may his voice be heard, may his voice be heard, may his voice be heard. Kuna demoni rakati Paul we know, Jesus we know. Sharia kuti Paul anga atora materitory muchimba yamweyo akaipaka muziva. May he take the territories, may he take the territories, may he take the territories. Tinotaura nyash, tinotaura nyash, tinotaura nyash. Turikai murimi muchene, turikai murimi muchene anogara. Ngatsoke nemvura paBheterehema, apa Zimbabwe imwe. Ngatsoke nemvura paBheterehema, apa makereke amwe. Ngatsoke nemvura paBheterehema, apa mafamilies amwe. Mvura oye paBheterehema. Tinonamata pamuranda wenyu, pasvika Mwari nekuzodza, arambaiwo muchingozodza. May the times of his anointing overflow. As it was from the head of Aaron to his feet, we declare and we decree upon him. Chengetai muri yake, chengetai vana vake. Tinonamata nezita raJesu. David anoti ndakanga ndiri mudiki, asi zvino ndakwekura. Handina kuona akarurama achisiyiwa, kana vana vake vachipema shingwa. 2023 Mwari, amuri yamvangera haipeme shingwa. Vana vava havashai zvekudya, havashai mari dzekuchikoro, mudzimai wavo havashai chekubika. Tinonamata Mwari wavakarurama, the God our supplier. Takutenda itakuongai muzita raJesu weNazareta. Atese titi amen. Tuombe Jesu. Miri, you're welcome. May the good Lord bless you. Thank you so much. So Matthew chapter 4 from verse 1, and I'll read. Then Jesus was led by the Spirit into the desert to be tempted by the devil. After fasting for 40 days and 40 nights, he was hungry. The tempter came to him and said, "If you are the Son of God, tell these stones to become bread." Jesus answered, "It is written, man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God." Father, we thank you for such a time. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. I'll repeat again the scripture. Matthew chapter 4 from verse 1 up to 4. So then Jesus was led by the Spirit into the desert to be tempted by the devil.
After fasting for 40 days and 40 nights, he was hungry. The tempter came to him and said, "If you are the Son of God, tell these stones to become bread." Jesus answered, "It is written, man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God." Man does not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God. Shena Goto, you're welcome. Thank you so much for tuning in. Wamugo, how are you doing, my brother? It's been a long time. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. A woman of God, Beverly Chaleka, thank you so much for tuning in. May the good Lord bless you. Mai Nyamuno Korasaru Pinda Petronella, how are you doing? May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. The tempter or the devil came to tempt Jesus in the wilderness. Just after 40 days and 40 nights of fasting, Jesus was hungry. And the tempter came with something that sounds like he's a good man. Nokuti wakauya aine miedzo une chekuita nekubreaka the fasting, kana kuti une miedzo une chekuita ne-eating, kana kuti nechekudya. In other words, when the devil wants to attack, anotanga aona the desperation and the need in somebody, so that you create a temptation that looks like something good. Whenever the devil wants to attack, he creates a temptation that looks like a breakthrough. In other words, anoyane breakdown yakapfekedzwa a jacket rakanzi breakthrough. So it takes spiritual maturity to know that this is a temptation, although it sounds as if it's something good you've been waiting for. Remember, Jesus was hungry. Jesangani nzara after 40 days and 40 nights. Then the devil came to tempt him, to strike a temptation. He recorded something that looks like a breakthrough. Imagine unenzara and somebody a message ye eating, cannot a message in a chekuita nezvekudya. It sounds as if the devil anotanga garapas asat aita strike. Anotanga atarisa the need irimumun, antanga atarisa the challenge irimumun, over a quarter a problem iri connected ne breakthrough, yet it's more it break down. So the devil is so cunning to a level yekuti he does not strike asataita research yekuti pandiri kuda kustrike pakamira sei. Jesus was hungry. After fasting 40 days and 40 nights, Jesus was hungry. And the tempter came. So I want us to get this picture very well. After fasting 40 days and 40 nights, the devil came. Wakaipa ari kuuya kuzotempta, wakaipa ari kuuya kuzostrika just after 40 days and 40 nights of fasting. To me, it's a picture yekuti fasting pachayo cannot chase the devil away. Because for 40 days and 40 nights of fasting, the devil was not supposed to come any near or any closer. But the devil came just after fasting. A complete 40 days, 40 nights, the devil came. And the parikuya arikutoya aine a temptation. And the temptation looks like it's a breakthrough, cannot it's a good thing. Imagine kuti unenzara, you're desperate for food, you are so hungry. Munukana aine nzara, he respects any message in nechekuita ne food. For example, kana munhu asingashande respect every information inechekuita ne-employment kana ne-opportunity to make money. So the devil is an opportunist zvekuti anoita strike kana atanga aita research yekuti pandiri kuenda pakamira sei, munhu wacho ari kudei. So your need is one of the ingredient inoshandiswa nadevil kana akugadzira keke rinonzi temptation. Anotanga aita research otarisa the need iri maari kuda kuenda. Akaona kuti pandiri kuda kuenda pane nzara, anobva atora nzara iyoyo oishandisa as part of the plan. Kuti ndostrika sei kana munhu aine nzara. Let me create a message ine chekuita ne food. So the devil came. But asati atempta haana kuya ne another to do nekuti Jesu wacho ane nzara. Saka pane nzara panostrikwa, panorohwa
message inenge inechekuita ne-eating. So the devil came and he said, if you are the Son of God, number one, ari kustrika, ari kurova by checking identity, knowledge. Kuti munhu wandiri kuda kudhila naye anomboziva here kuti ndiani. So whenever the devil wants to attack, anotanga aita research concerning your knowledge about your identity. Okay, sorry. So the devil check your identity knowledge first. Kuziva kuti iwe unoziziva here kuti if you are the Son of God. Ukazvitarisa Jesu asati aita basa, he was baptized. Baptism, Mwari vakakonfirma, this is my son. So Matthew chapter 3 verse 17. And a voice from heaven said, this is my son, whom with him I am well pleased. So denga rakapupura, Jesu akazvinzwa after baptism, kuti identity yake inechekuita nedenga baba vati kudii. Denga rati, the voice from heaven said, this is my beloved son, whom I love. With him I am well pleased. And the devil now wants to attack Arikuyachit. If you are the Son of God, if you are, if kana uri, the devil arikutesta, the temptation irikutangira pa identity crisis. You see in our times now, the challenge here today, we don't know our identity in Christ. We don't know our original identity in him. Sister Bula Konde, you're welcome. Silechi, you're welcome. Black Pimbas, Shua Kwazizira Mfumu, thank you so much. You're welcome. Pastor Nira, thank you so much. Say thank you so much for tuning in. May the good Lord increase you. Thank you so much. So I want you to see the devil charikutanga aita arikucheka the knowledge behind identity. Why? Nobody does the same skill, the same strategy. Yaakashandisa garden. Through the mouth of the snake, the devil akataura message kuna Eve. Kuti munozere kuti mukadya muchero munofanana na Mwari. Mwari vari kutya kuti kana madya muchero munofanana. Yet they were already created in the likeness and the image of God. But the devil paakauya achistrika with this identity crisis thing, akatoona kuti mukadzi haana that knowledge concerning their identity. Saka the devil paakauya akatoti aiwa Mwari vari kutya kuti kana madya muti uyu munofanana. So number one thing chakashandiswa as a weapon, as a tool by the devil, kucheka kuti munhu wandiri kudhila naye anoziva nokuti pane identity ndo pane foundation ye understanding yako, ndo pane confidence dzako, ndo pane stability yako in the things of the kingdom. Kuziva kuti umbori ani in the sight of God, mumeso aJehovha. Nokuti pano Jesu achipedza kubhabhatidzwa, the heavens were opened, voice rikati, this is my beloved son. But the devil now is coming with such a statement, yakuti if you are the Son of God. Kuda kuti ipapa pane nyaya, pasati paenda panonzi tell these stones to become bread. The miracle was not a big issue, but the identity crisis was the big issue. Kuda the devil will not strike when you know yourself very well. Kuti umbori ani muna Kristu. Like in these days, you find somebody are born again, but an identity crisis. When he approached the throne of God, whether in prayer, in worship, in any angle, yauya nayo kuzosprison pamberi pamwari. Anobata the statement inenge yakataurwa na Roman centurion yekuti I'm not worthy for you to come to my house, speak your word. Statement iroro ranga riri valid pamazuva iwayo panguva idzodzo. Why? Because Jesus anga asataenda pa cross.
because by the reason of his blood we have been washed, tikapiwa ina identity. Vese vakamugamuchira akavapa simba rekunzi vave vana vaMwari. So our identity inochinja after the cross. Before the cross, hatisi worthy. Why? Because Mwari achititarisa before the cross, ari kutarisa a sinner. After the cross, ari kutarisa mwana wake. So your approach now concerning your identity matters most. So the devil pauya ari kuti, if you are the son of God, if you are the son of God, wakaipa sei ari kudashandisa this strategy ye-identity. Ari kuti ndoda kuziva kuti munzara yauinayo, do you still recognize your identity as a son, or else the problem inogona kucorrupta your mind. So unopedzera wakufunga kuti ndofunga Mwari handidi, handisi mwana waMwari, because I've been in this challenge so much. So because of hunger, the devil ari kuti ndoda kucheka kuti paunotambura, paunoshaya chekudya, paunoshaya chekupfeka, paunenge une nzara, unozinzwisisa here kuti your identity will never change. Identity yako haichinje nekuti you are broke. I love and respect Peter so much to an extent yekuti pana Acts chapter 3 Peter akati, silver and gold I do not have, but such as I have, in the name of Jesus rise up and walk. Kuti Peter paari kutaura kuti the many the beautiful get, ari kuti one thing I'm conscious about is my identity, or the presence of God in my life. Although I don't have silver and gold, but I know Christ is in me. Kuti Peter was aware, he was conscious of the presence of Jesus, despite kuti he was broke at that moment. Ari kuti silver and gold handina, ari kuti mari hapana, but chandinoziva chiripo chisingabve kana even mari ikabva is the presence of God in my life. So the devil now wants to take an opportunity yekuda kustrika kumunhu ari muchallenge, ane nzara, kuti nzara haimbofa here yakacorrupta your mindset. Because tikaenda kubhuku yaLuke 15:17 uchaona kuti tine challenge yaprodigal son. Prodigal son, because of hunger, akabvuma kuda kuluza identity. Not only prodigal son, but tikaenda kuna Isaac, kuvana vaIsaac, Ishmael, tikaenda kuna Isaac, uchaona kuti pane nguva yekuti the brothers vakasvika pakuti let's exchange, iwe undipe udangwe, ini undipe chekudya, udangwe hwacho hunondibatsirei, kana ini ndine nzara udangwe hunondipei, it's good kuti ndingoluza udangwe hwangu. Identity crisis iri kucreatwa nekuda kwehunger. Identity crisis yakacreatwa because of hunger. Identity crisis inogona kucreatwa kana munhu ari muhunger, kana asinganzwisisi. So Jesu ane nzara, he was hungry, and the devil paari kuya paari ari kuti kana uri mwana waMwari, can you turn these stones into bread? Sei ari kuda kumbochallenge identity, because in Esau the devil akaiwina. Why? Nekuti Esau adzoka kundovhima asina kubata, akati kuna Jacob, zvinondibatsirei kuti ndirambe ndiri dangwe? It's better I lose my position, I lose my identity as the firstborn son, ndiwane hangu food. Pana prodigal son, the devil akabudirira akaiwina, because prodigal son aine nzara, akati I'm going back to the father. Asvika kuna baba ndokubva ati musanditore semwana wenyu, kuti hunger has reduced my mental understanding, my capacity to reason, my identity, I've lost it in hunger. Saka akati baba musanditore semwana, nditorei semuranda. He was so hungry, he was so desperate for food, to the level yekuti I will humble myself to a level yekuti I will lose sonship to gain bread. Yet chachiri mystery iri yakavanzika ipapa. When you are a son, automatically bread is yours by right. But if you become a servant, you work for bread. But if you are a son, saka papa uchiona pa the Lord's prayer, tinoti tipeiwo chingwa chedu, it's not a begging statement, kuti tipeiwo chingwa chedu chanhasi, ku-acknowledge kuti chanezuro takapiwa, because we are sons. So the devil paari kustrika now, ari kuti if you are the son of God, sei ada kushandisa that term, achiziva kuti Jesu achipedza kubhabhatidzwa naJohani, denga rakavhurika rikataura kuti this is my beloved son. Jesus is conscious of his identity, but the devil is taking chances. Why? Because anoziva kuti Jesus is hungry now
for 40 days and 40 nights haana kunge adya. Saka because of hunger, sometimes identity yake is shaking. It's happening in the church, it's happening in the body of Christ, it's happening to a lot of people. To a level where when challenges come, they no longer understand and they no longer believe that they belong to God or they are the sons of God. I don't know whom I'm talking to. I've come to challenge you in understanding your identity. A challenge will not change you. You will remain a son of God, although in a challenge. Dambudziko arikuite muranda, dambudziko arikuite muranda, rinokuita mwana wa Mwari ari mudambudziko. So the devil is taking chances. Kuti kana munhu ane nzara, atsanya 40 days and 40 nights. Chino wani chandinoziva kana munhu ane much problem, anotadza kuunderstand identity yake. Kana munhu ari mu challenge for a long time, anotadza kuunderstand kuti Mwari achiri kundida. So sometimes even the love of God, you can still doubt it. Kuti Mwari munoti anondida here inini. Namo yese, because dai Mwari achindida ndisiri mudambudziko. Yet unogona kudiwa and unogona kuita pass through a challenge, and yet God loves you so much. Makata boshala basadaka. Redada sakianda. Hear me very well, people. The devil parikut, if you are the son of God, if you are the son of God, it's a question in echekuita identity. Say ada kuishandisa is using this to a hungry man. Why? Because when people are in challenges, they doubt their sonship. They doubt their relationship with God. So, panapa, the first line, identity check. If you are the son of God. Tell these stones to become bread. This is NIV, but King James, tell these stones to become bread. This is to do with the miraculous power. Tell these stones to become bread. I want us to have a close look concerning this statement. Say devil, Satan, nekuipa kwake kwese. Ari kuda kuti Jesu ave ne breakthrough in terms yekuti abva mu fasting akuintroduce feasting. Ada kumupa chikafu. Ari kuda kuti Jesu agute. Zvinoita here kuti the devil auya kuzokuataka, auye ne breakthrough. Never. Which means there is a mystery behind this statement. Turn these stones to become bread. Let me explain. Jesus is the bread of life. Number one. Number two, he is the stone or the rock. All right. As a stone, ndiro dombo rakaraswa nevavaki rikazova musoro wekona. I'm sure you understand this statement. Pandakamboparidza from Genesis 11, uchaona kuti vanhu vaivaka a tower of Babel. So instead of stone, they made bricks. And God came down and confused their language. Why? Because they have rejected the stone, and the stone represents Christ. So, he is the stone, he is also the bread. So the devil is so calculative to a level. Yekuti anoziva kuti identity yemunhu, kana kuti the revelation behind this person wante kudila naye. He is also the bread of life. He is also the stone. But on another dimension, muvaki Matthew chapter 7, akangwara, akavaka imba yake padombo. Dombo represents foundation. Waro. Malambo echinhu. Foundation. Foundation kana kuti waro. Wechinonzi mukristu. I-relationship na Mwari. Mukristu. Munhu ane relationship na Mwari. So dombo kana richi represent a foundation. Riku represent a relationship between men and God. Kuti rakabatanidzwa na Jesu. Munhu kuti ave na ukama na Mwari na Baba. Bond yacho iri pana Christ Jesus, and Jesus is the stone. Kureva kuti bond ye relationship ye munhu na Mwari iri pana Jesu. Saka pano the devil paruti tell these stones to become bread. Without unzwe answer ya Jesu ndo pane clue ne revelation yacho. The answer of Jesus part 4 now. Jesus answered, "It is written, man does not live on bread alone, but on every word that proceeds from the mouth of God." Man does not live on bread alone, but by every word
that comes from the mouth of God. Jesu ari kuti munhu haararame nechingwa bedzi, asi neshoko rese, by every word rinobuda mumuromo maJehovha. Munhu haararame nechingwa bedzi, asi neshoko rese rinobuda mumuromo maMwari. Jesu haana kuramba nhau yechingwa. As a man, you need to eat, you need to feed. But pano Jesu ari kuti handicho chese chingararamise munhu chingwa charoda kuti ndifaitire kuti ndive nacho ndidye. Munhu haararame nechingwa bedzi, asi neshoko rinobuda mumuromo maJehovha. Okay, pana mtoda kuti break revelation, but ndoita step by step. Regai nditange concerning bread is the word. Jesus is the bread of life, and Jesus is also the word. Saka pano Jesu ari kuti munhu haararame neshoko chete, bread tobvisa panoti bread toti word, because Jesus is the bread of life and Jesus is the word. So men shall not live on word alone, shoko bedzi, but by every word that proceeds from the mouth of God. Ndo pane error mostly in the body of Christ. Why? Vese vanopikisa vamwe, vanotuka vamwe, nekushora vamwe, vanovhura Bible. Unotonzwa achiti nini handitenderere, handituke munhu, nini ndinovhura scripture. Kana ndichitaura munhu wese wane ndichataka ndovhura scripture, because ndiri based neword. Jesu kana ati munhu haararame nechingwa bedzi, asi neshoko rinobuda, the word that proceeds. It's a continuous tense yekuti shoko rinogara richibuda. Kureva kuti Mwari wedu anoramba achitaura. Iri Bhaibheri ndiMwari akataura. Revelation ndiMwari ari kutaura. I'll download it this way. This is the bread irikutaurwa naJesu kuti munhu ararame nechingwa bedzi. That's why there is need for somebody to be anointed, appointed, and sent by God to minister the word. Why? Because iro pacharo chingwa. But ichi chingwa ichi ndechanezuro. Chingwa ichi ukasava nerevelation hachikugutse. Why? Saka uchiona kana Bible ravhurwa tapedza kuverenga, vanhu vanogara kuti taurai nawo. Kureva kuti paravhurwa rikaverengwa tine nzara, toda kunzwa the mystery behind. Chinofidha vanhu irevelation. But revelation inobuildwa kubva pascripture, which means scripture pachayo without revelation it's bread alone. We need the word that proceeds from the mouth of God. Kureva kuti iri Bhaibheri ndiMwari akataura, but chinotibatsira today ndiMwari ari kutaura. Zvichibva papi, we read the scripture and we begin to minister. Which is by ministering, God is speaking. Men shall not live by bread alone. Bread represents the word. But the word is not enough when we don't have the revelation upon the word. I don't know if you can hear me very well, people of God. Iri pacharo unogona kuriverenga ukato create a problem instead yeku create a solution. I'll show you. Let me quickly ndimbo jamba mchana. Tigone kubatsirika pa statement ndataura. Timbo jamba mchana tiende pa ipapa ma temptations are. All right. Matthew chapter 4 verse 5. Then the devil took him to the holy city and had him stand on the highest point of the temple. If you are the Son of God, he said, throw yourself down, for it is written, you will command these angels concerning you. Even the devil can quote scripture. That's why I'm not moved by any man who say inini ndinovhura Bhaibheri kuti ndigadzirise nyaya ndinovhura Bhaibheri. Kuvhura Bhaibheri kuri right, but chakanakisa kurivhura iwe wakavhurika. Kuvhura Bible usina kuvhurika unocreate ma temptations, ma challenges, ma problems in the body of Christ. Many people without the grace or the gift of revelation, they are bringing in confusion in the body of Christ by the reason of opening scriptures while they are not opened by the Spirit of God to get the revelation upon the scripture. The word alone is bread alone. Men cannot live. Nekuverenga uchiti David akauraya Goliath. Azvikubatsire muupenyu hwako kusvika that word rava personal, rava relevant in your life. I'll give you an example. Isu vabereki vedu takakura tichiudzwa kunzi mukashanya kumba kwevanhu mukanzi let's say maenda kunotamba
ukaedzwa kunzi culture ikuno yekunzi kana vamwe vachidya sadza vanokuedza vanokusheedza kuti uyaudye. Unofanirwa kuti kana waedzwa kunzi yaudye sadza unoti ndakaguta, kwete nekuti unenge wakaguta, but uri kupersonaliza shoko rawapiwa kumba kwenyu naamai vako. Why? Nokuti ukanzi uyaudye sadza neshamwari yako ukataura uchiti tanzi titi takaguta, vanotoziva kuti uri kutoda kudya, but you have been forced neword rekumba. That word alone ukarikopa ukariti tanzi titi takaguta, vanoziva kuti uri kurambidzwa kumba kwenyu, but wewe unoda. Which means we must learn to personalize the word of God. Unofanirwa kutaura kunzwa kutaura kwaMwari wopersonalize soko racho rova rako. Saka the personalizing of the word is the revelation for today. Why? Because whatever you are praying for God to bring into your life today, hakuna munhu anga anazo. Times have moved. Even the richest man anonzi Solomon anga asina phone. He was phoneless, Solomon. Kana paapa anga asingabatike. Yet he was the richest. Even motikara anga asina, even kaonda fit anga asina. Yet he was the richest of those days in those times. You got a prayer nasi dzimwe nguva you don't want camels. Vanga vakapfuma na Job vanga vane ngamera, you don't want camels. You want something relevant in our time, which means you must get the revelation according to the word that proceeds from the mouth of God. So panapa the devil, he wants people to have Bible alone, and don't have the word that proceeds from the mouth of God. For he knows, kuti ukangorivhura usina kuvhurika, you cause confusion. That's why even the devil, pama temptations ake ari 3, one of the temptations, which is the second one, he had to quote scripture. Matthew 4:5, the devil had to quote scripture. Kushika pa level pakuti pa 6, at if you are the Son of God, he said, throw yourself down, for it is written. How can a written word be a temptation? Kana Satana achiti it is written, throw yourself from the top. For he said, you command his angels concerning you. Maybe some, they don't know what Satan why caught up happy. This is Psalms 91 verse 11 to 12. Temptation, ilipana Matthew chapter 4 verse 6. The devil was quoting Psalms 91 verse 11 and 12. Inotaura ichita hangatendere tsoka yako kurera padombo uchatumwa vatumwa kuti vakugame. Even the devil akada kuunza problem in the church, you use a man to preach without revelation and cause confusion and create temptations. Urikuona kuti Satani papa ari kuti kuna Jesu shetuka uye pasi. Temptation iyi yakaitirwa pa church. Kuti attack ku church iBible isina revelation. Attack yese ina men of God concerning other church and other ministries, he opens the word. Why not the devil pama temptations ake, the second one, akaenda na Jesu pa church, pa temple pa msora, akati shetuka. Kureva kuti people are going to fall in church because somebody will be preaching without revelation. People will backslide. People will be rebellious because of hearing a certain preacher who is motivated or used by the devil. He can even open scriptures to make people fall. People are falling in these days because somebody is preaching. People are fighting in church these days. People are rebellious in church these days because somebody is preaching. He's opening the Bible, but he's not opened by the Spirit of God to understand the Bible. That's why Jesus said, man shall not live by bread alone, but by every word. Now the bread chingwa right, and the bread is the word. But shoko bezi usina revelation. It's not enough, not by bread alone. But by every word that proceeds from the mouth of God. So concerning this temptation, without women Jesus, but men does not live on bread alone,
but on every word that comes from the mouth of God. Saka panoti bread unogona kupa dzima kana kuti kupa chinja oisa panoti word, because bread, Jesus is the bread of life and Jesus is the word. Kurati shoko bedzi usina mashoko ari kuda muna Mwari. To have a Bible without the revelation of the scripture, you are creating a temptation. That's why the devil, pa second temptation, I want to use that Bible now to make you fall. Shetuka, for it is written. So every debate, every disaster in body of Christ, unonzwa vana achiti manje anovhura shoko vanhu vanomurwisa hake because iye anovhura magwaro. You can open the word, the scriptures, while you are not opened by the revelation or by not hearing the word that proceeds from the mouth of God. There is chaos today in the body of Christ. Why? Because this temptation yakakreatwa na devil in a scripture backing. The devil I want to attack the church at a level. I'll use the same Bible to make people fall. I will quote the Bible. It is written. I don't know kana muchinizwa papa. So dabata the other side of the mystery concerning Bible and revelation. Revelation is the word that proceeds from the mouth of God. Bread represents the word, which is the Bible. But Bible alone without revelation, you cannot make it. Why? Because you need to personalize the word. For you to have the blessing of the word, you need to live according to the word. So takakura musystem yekuti mukaenda kundotamba kukabikwa kumba kwamaenda kundotamba kweshamwari yako ikati uyai mudye, unofanirwa kuramba uchiti takaguta, haufanirwi kuramba uchiti tanzi titi takaguta. Why? Because by saying so uri kuexpose amai vako ende uri kubuda pachena kuti inini nzara ndinayo but ndaiswa musystem yandimanikidza kuguta. Saiye akaramba chikuti uyaudye anoziva kuti anobudirira kuti uchadya. Why? Because you have not personalized the word. Okay, I'll leave that on aside. So Jesus argued, man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. The second dimension of the revelation, the word bread here, let's take it as bread, original chingwa chekudya. Why? Because he was hungry. The devil had a temptation yekudya. So panapa Jesus argued munhu ararame nechingwa bedzi. Kurati Jesu haasi kuramba kuti pakurarama kwemunhu panoda chingwa. The physical issues of life dzinoadreswa futi neshoko raMwari. Saka Jesu haana kuti bread is useless, we don't need bread. Munhu ararame nechingwa bedzi, izwire kuti bedzi harireve kuti kwete. Man does not live by bread alone. Kureva kuti chingwa is part and parcel yekurarama kwemunhu. Man does not live by bread alone. The equation yacho, bread is involved. But bread is not enough if you don't have the word of God in your life. But say the devil afunga kushandisa chingwa nematombo. The devil is so cunning. Anocalculator. Why? Because bread, chingwa chekudya, chingwa, resembles a blessing yauneta partake in the physical. And you know what I'm a breadwinner. I see kuti anowina chingwa enyaya kuti ari kubatsira vanhu palife nekudini. I'm sure you understand statement yekuti breadwinner. Breadwinner is somebody who is helping the family, is getting money, many things, resources and whatsoever. Ndiye breadwinner. Saka panapa Satan party turn these stones to become bread. Ari kuti ndiri kuda a church is fighting the church kuti ndiri kuda church inobvisa stone dombo yoisa chingwa. Yet order iripo mukingdom yaMwari. Panofanirwa kunge pane relationship kuti baba vakupe chingwa. Give us today our daily bread. Watanga wati kudi? Our Father who art in heaven. Foundation, relationship. And the foundation is Jesus. So stone represents foundation. Bread represents a blessing or a physical need. So the devil ari kuti ndiri kuda church inongoda beds kugadzirisirwa ma physical need,
but ichipwanya relationship naMwari, because dombo rinomirira foundation paunenge wakatsika. Saka chitakatsika muukama naMwari through Christ Jesus. Saka kana uri muna Mwari, foundation yako iri relationship, you don't beg for bread. You don't need a miracle to get bread. It must become a lifestyle. I'll give you an example. In this way. Veku State House, vakanwa breakfast yakati simbei, ine mazai, ine nyama, nechichi, bacon, ham and whatsoever. To them it's not a miracle, it's a lifestyle. Because vari muimba yeushe, they are supplied those things as a benefit. Yakuti is the first family. Haisi miracle kuti vanwe tea iri heavy kudaro breakfast, because they belong to the royal family. Zvavari zvinoita kuti chinhu ichocho chive ordinary. Saka pano the devil pari kuti if you are the son of man, turn these stones to become bread. Ari kuti panofanira kuitika a miracle kuti udye, yeti kuti adye hapadi a miracle. Why? Because if you are a son of God, your father will give you bread. Give us today our daily bread. So the devil ari kuti toda kuti tichinje matombo ave chingwa. Akwake hakusi kuda kuti Jesu agute. Satani chaari kuda ndechekuti ndiri kuda church isinei ne relationship, ine foundation, ine dombo ukama naMwari, but inongoungana kuti iudzane pamusoro pechingwa. Yet we must gather kuti titaurirane pamusoro peukama hwedu naMwari, our relationship with God. And bread becomes something as an incentive, chinhu chatinopiwa as a privilege, as part of the family. But the devil ari kuti aiwa matombo ngaave chingwa. Yet ukava nedombo, ukava ne foundation, automatically bread inova a supply, kwete a miracle. Relationship pachayo ine ma benefits ausingawani outside the relationship. Saka uri kuona prodigal son ndo paakaipotsa, paakadzoka kumba akadzokera chingwa akati baba musanditore semwana, kuti I'm no longer interested in relationship, but I just need to feed. So the devil bari kuti chinja matombo chive chingwa, ari kuti foundation muvaki akangwara akavaka imba padombo, kuda kuti chiregera kuvaka upenyu hwako muna Mwari. What you need, ingouya kuna Mwari because you want a miracle concerning eating or bread. And the devil pane izvozvo in our times do attack yaakaita kuti when people gather, ukaona panhu pazara, pane a promise of physical things which God can supply and give to people. I believe so much. But vanhu ngavaungane vachibuildwa mu relationship, because benefit inowanika mu relationship ndeyekuti it becomes a lifestyle. I'll give you an example. Vanhu pavanga vari murenje, Mwari wakavapa chingwa as a miracle, akavapa mvura padombo as a miracle. But pavanonopinda mu promised land, chinoita kuti Mwari under the leadership of Joshua, Bible wrote, and the manna stopped. Chakaita kuti supply yema miracles imire, vanhu vapinda mu Canaan, inyaya kuti vapinda mu promised land where they can live by principles and not by miracles. God, they will till the land, plant a seed and get the harvest. Chingwa chavaidya murenje vachichiona se miracle, kana va mu Canaan, it's no longer a miracle. It's something they can do on their own. Limitation iripo kana muri murenje, munongochipiwa chingwa. But blessing irimo kana mu Canaan, mukadyara wheat kana maikowa, zvakwamuri kubeka mascones, zvakwamuri kuita macream donut, zvakwamuri kudya mabuns. But kana muri murenje kana mapiwa chingwa, ndichocho chingwa. But kana mu Canaan mane wheat, you make a decision, maybe to bake a cake, flour manayo, or to do something chamunenge mashuwira. Why? Because you are now there. So kana wa mu relationship na Mwari, there are things that will come to you because of relationship, not because of hunger. I'll give you an example. Ukaona mwana asina kana butsi yekupfeka achifamba murodi, chinopinda mauri ndechekushora
kana kuda kuziva kuti mwana wani, kwete kuti anoshanda kupi. Unoziva kuti palevel yake haashande ende haafanirwi kuzvipfekedza. Pane mubereki ari kunegleta responsibility yake pamusoro pemwana, kuda kuti kana wava mwana waMwari, your problem becomes a problem to your father. You don't need to perform a miracle kuti uve nebread. What you need is to ask for bread from the Father. Give us today our daily bread. But the devil amuti, if you are the son of God, kuda kuti ukasaziva identity yako, nokuti kana uri mwana waMwari, baba vako vanosupply bread to you. But kana usingazizive, you need to perform a miracle to get this bread. So dombo represents foundation. Nokuti muvaki akangwara akavaka padombo. And bread represents a physical blessing. Kureva kuti you need your relationship with God. And whatever you desire in the physical, God is so faithful to supply to his own people. But the church now today, the devil is very happy. Why? Because the church now is gathered to turn stones into bread. You don't hear much about soul winning. You don't hear much about the relationship in Amari. You just hear the blessings, the blessings, the blessings, and the blessings. It's good and it's real. But the bigger part of the story is if you are related with him, if you are in a relationship, uri mwana wake, zvaunofungidzira kuti miracles haasi, it becomes natural. Ndo nature yako. Ndati munhu wekustate house kudya chikafu chakanaka ndozveikoko, hazvisi zvishamiso. But munhu akarova tii nenyama kana nesausage kana nehemu, achigara kana kubudiriro kana kumufakosi, Joshua akauya kuchechi anogona kutopa testimony kuti hama dzangu nhasi ndaona Mwari achifamba netsoka, tadya zvakaomarara nhasi, ndaona denga richifamba. Asi kana ari at a certain level, it becomes natural. Unoziva here kuti, alright, I'll give you this example. Unoziva kuti pane zvinhu zvekuti mumwe munhu akava nechinhu ichocho anogona kusarara. But kune vanazvo zvizhinji vanotorara, hope kutobata. But mumwe munhu kungova necheese mufiriji umu, amene anomuka how many times usiku, hope dzisiri kubata. But kune vekuti they are used to such a life, zvekuti hope dzinotobata mufiriji mune zvinhu. Kune a level in life yekuti ukangoona hembe yakanaka so unoti dai kwaedza ndapfeka. Kugoita a level yekuti kana kukaedza you are not moved much kuti dai ndapfeka ndaonekwa, because it's your lifestyle. Zvinodadisa kune vamwe zvinhu zvekuti zviri ordinary, zviri natural. So kana wa a son of God, apadi a miracle for you to get bread. It's your right, it's your privilege as a son, because you belong to the family. So the devil arikuti panenya ndepekuti if you don't know your identity, unonamatira zvimwe zvinhu kuti zviitike. Yet ukaziva identity yako, you believe and trust kuti zvinoitika. If you are the son of God, turn these stones into bread. Kuti ukasaziva identity yako, unopinda busy. You try to make things happen. But when you know your identity, you surrender to God, who will make things happen. So the devil came to Jesus with a temptation of turning stone into bread. Kwake hakusada kuti Jesu agute. Kwake hakusada kuti Jesu agute adye. He knows the meaning of the stone. But it means foundation, relationship. So Jesus knows this. Anakuperform a miracle, although ana ability and power, anakuperform a miracle here. It is written, man does not live on bread alone, but on every word that proceeds from the mouth of God. Ukatarisa pama answers ese a Jesu, ane mhinduro inoti iri yakafanana in 3 stages. It is written. Do not put the Lord God on test. It is written. Worship the Lord your God and serve him only. Kuda kuti Jesu paari kuita answer back to the devil,
he is going back to the scripture. But pane challenge depano now, not even the devil asvika paari kukotawo scripture, because Jesu ari kuansa back achiti it is written, it is written. The devil ndokubva ati okay, unofarira bhaibheri stereki zvakanyorwa, ndokubva ati it is written, throw yourself down for it is written. Jesu anoipindura achiti kudii kana Satani akushandisa bhaibheri achiti it is written. Matthew chapter 4 verse 7, Jesus answered him, it is also written. For now ya battle ye depth of knowledge. Kurati ukava ne knowledge iri shallow, iri pamusoro isina kuti dzike isiri deeper. Unengo wangoti saka zvirimo mushoko saka ndizvozvo. But you need to go deeper in understanding. Satani kana ati kuna Jesu throw yourself down for it is written. Jesu anopindura kuti kudii kana Satani ati it is written. Noti ndirini hangu ndikanzi iti zvirimo ndaingoti haisitoita zvirimo. But Jesu ari kuti although it is written wakota, Jesus answered as well, it is also written. Kurati ya battle ye depth of knowledge. May you acquire deeper knowledge concerning the things of God. Usave nekuziva kuri pa surface kunokucreatera a temptation, yet it's a written statement. But you need to go deeper. Saka Jesu ati kudii kana Satani ati it is written, ndo paifanira kuperere nyaya. Jesu otosvetuka nokuti pakotwa scripture. But Jesu anoti it is written also. It is written also. The battle of knowledge. The battle of knowledge. Which means you must go deeper in getting the truth. Usangogumira pakuti zvitorima pakanyorwa so apa, zvitorima pakatonyorwa ndakuita izvozvo. You can create a problem. You need to go deeper with every statement. Shoko rimwe nerimwe rine rinopupurira. You need to go deeper in getting knowledge. Somebody once came to me. Unoziva kuti bhaibheri iri rinotorambidza kuti vakadzi vaparidze. Rinotorambidza kuti vakadzi vaparidze. Some they still believe that. Kana kumachechi kwavanoenda vakatoona mukadzi achiparidza vanotobuda vanototi madhimoni. Shoko haribvuma haridi izvozvo. Yet, if you go deeper concerning nyaya yevakadzi, you will see kuti pawakabatira pekuti havaparidze, you have been missing the spiritual understanding of the thing. Why? Because by revelation, mukadzi is a shadow picture of the church. So it's not the church, inopa the foot or the message to the believers, but it is the Son of God. So men represent son in the physical realm. Murume ndiye mwanakomana by a picture yekuti ndiye murume. Church mukadzi. So church haisiriyo in a message, but the Son of God. So okay, I'll leave that aside. Let me go deeper this way. Shoko rinosvika parinoti mukadzi ngaanyarare, but kana aakumba anobvunza murume wake. By simple reasoning, unofanirwa kucreatawo mubvunzo. Bible scripture ukacreata mubvunzo ndopaunoita deeper in research and getting revelation. Revelation inogona kubuildwa even usina gift by asking a question concerning every statement in the Bible. Ita mubvunzo. Kuti kana Bible rati mukadzi aparidze ngaanyarare kana ari muchechi anozobvunza murume wake kumba. Ita mubvunzo wekuti ko kana asina kurohwa, number 1. Ko kana akafirwa nemurume, number 2. Ukangoona ipapo mubvunzo iyoyi uchisha mhinduro yacho, which means there is a mystery behind that. Mukadzi ngaanyarare ngaanobvunza murume wake kumba, ko kana asina murume wacho, ko kana akafirwa, kana akadivorce, ko kana asina kubvira aroorwa, anonobvunza murume wani. Ukaona scripture yaita kuti vamwe vanhu vasaqualify pakupateka the blessing, reasoning yako ichiri natural. Because shoko raMwari rinoqualifyisa munhu wese ani nani. Hakuna vasingakuti saka asina murume yafa kwake. Because shoko rakati vanonobvunza murume wavo kumba. Saka asina murume yafa kwake hana wokubvunza. There is neither Jew, Greek, male or female. Iye murume pachake, he is not meant to preach
Kana uchiti mukadzi haaparidze, even murume haaparidze, but it is the Spirit of God in men that ministers. The Spirit haina gender. These are spiritual matters. Okay, I'll download it this way. Ingawa ni ng'anga, let me take you to the picture iri natural. Ingawa ni ng'anga pachayo yechidzimai ikasvikirwa, vanhu vanoti asekuru, aine mazamu, akatopfeka bra, ane zambia, aine dhuku, akasvikirwa, vanhu vanoti asekuru. Identity yabva kupi? Why? Because in the physical, mukadzi, but when you go deeper, the spirit yapaari now gives the identity of the person. So, munhu wese akava muna Kristu, akava muna Mwari through Jesus, we lose our personal and natural identity. We partake his identity. I will show you this way. Kudati muna Mwari, amuna a daughter of God. Why? Because we lose our identity. Vese vakamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. Chinongoti to become sons of God, which means even a lady anotakura the identity of Jesus and become a son. So by spiritual identity, there is neither male or female. Kana ng'anga yechidzimai ichinzi asekuru, iyo ine mazamu, indava tisingapikise kuti aiwa hakuna sekuru ane. A spiritual identity is more powerful than the physical. Hatinamate munyama, tinonamata mumweya. Haisi issue ye flesh and blood, it's a spiritual matter. So identity is spiritual, because Mwari ndi mweya, anonamatwa mumweya. Pese paunodzoka kunyama, you are losing the spiritual understanding. Mwari mweya, vanomunamata mumweya. So to the spiritual realm, ambuya vanogona kunzi sekuru. Mukadzi anoita murume pa spiritual realm. Why? Because Mwari wacho mweya, anonamatwa mumweya. So pese paunodzoka ku flesh, pachinhu chiri spiritual, you miss the mark. People of God, hear me very well. The devil attack yake yasvika pa level yekuti anokota scripture, Psalms 91 verse 11 and 12. Anoti throw yourself down. If you are the Son of Man, he said, throw yourself down, for it is written. You will command his angels concerning you, and they will lift you up in their hands, so that you will not strike your foot against a stone. Kuti usarovere tsoka yako padombo. Achatuma ngirozi dzikugame. And Jesus answered him, it is also written, do not put the Lord your God to the test. It's the battle, yet depth of knowledge. Go deeper in getting knowledge of the kingdom. Why? Because knowledge yako ikava shoma ikava diki, the devil can make you fall. Uri pa church. I temptation yake tirwa pa church. Kanzi pamusoro pe church yakanzi svetuka. Kurati vazhinji havasi kufaitwa vari kure. They are being fought in the church. And Satan kana achikurwisa pa church, anokurwisa through the mouth of a preacher who lacks the deeper revelation of the scripture. Vanhu vadona, vanhu vakuwadzwa pa church. Vanhu va backslider vari mukati. Vanhu are rebellious concerning the things of God. And yet vari rebellious kudaro, they are quoting scriptures. They are quoting scriptures. Hakuna chinondibata zvakanyanya chekuti munhu anorasika kusvika palevel yekuti anorivhura achitsigira era iri maari, anorivhura. Whenever I talk much about this stuff, yekuti the devil arikuda kudonhedza Jesu pa church, achiti it is written, which are not a lot of people. Sometimes there is a challenge concerning these things. For example, this statement, first epistle of John,
That's 1 John 2:12. 1 John 2:12. Shoko rinoti, I write to you, dear children, because your sins have been forgiven on his name. Vanhu ukavaudza kuti mukunamata Mwari mune vana vadiki, kwete pazera, but spiritual maturity. Kune vana vadiki, anokudzwa truly, munhu ari born again today, anofanira kuramba achinwa mukaka kuti akure mwana pazvinhu zvekunamata. Pavana apa hatina problem kuchechi kuti kune vana vadiki. Number 2, verse 18 now. I write to you, fathers, because you have known him who is from the beginning. Avachada. Anobva amira achiti, do not call anyone father, because you have one father in heaven. Shoko raMwari Bhaibheri harina kunyorerwa itsamba yakanyorerwa vanhu. Vanhu vakafemerwa naMweya Mutsvene vakanyora a letter for people to learn, to grow. Saka munhu ukamudza kuti mukunamata mune vana vadiki, anokudza kuti ichokwadi mune vana. Because taverenga kuti I write to you children. Ko kana pakanzi I write to you fathers, ari kunzi fathers ndiani? Because pana esi urati vakawanda ana baba. Yet iro racho unogona kurishandisa richiti do not call anyone father. Ona rakanyorwa kunzi I write to you fathers, because you have known him who is from the beginning. Known him. Makamuziva. Ari kunzi makamuziva uyu ndiMwari. Vanhu vari kunzi mafathers vari kunzi your level of knowledge makes you a father figure to others. Why? Because you have known him. Muneka kumuziva kamuinako kana kuti mugone kudzidzisawo vana, because mukunamata mune vana. So mukunamata kana muine vana as a shadow picture yevanhu vasati vakura pa knowledge, munana baba yevanhu vakura pakuziva. Ukasatenda kuti kune vanhu vakakudzwa naMwari pakuziva kukudarika, uri kuita era. Pese pane sign yekuti you lack wisdom is when you believe kuti you know everything and no one can tell you anything. That's a sign yekuti you lack wisdom concerning the things of the spirit. There are some people who have knowledge deeper than what you have. Haneni undonamata Mwari wacho saka ndinenge ndinazvo zvakatosiyana. I write to you children. Apa urambe enda kune wese anoramba kuti kune vanhu vanonzi ana father, ana baba mukunamata. Wese anoramba, but ukamuti ko vana anonzi kuti vana variko. Wese mudiki pakunamata mwana. But iro racho rati mwana ndora kuti I write to you fathers, ovata aiwa rinoti do not call anyone father. Iro shoko rinoti the Holy Ghost will teach you. Ndorinovha rati futi some are teachers, some are evangelists, some are prophets. Yet Mweya Mutsvene is a teacher, but somebody is called by God to teach. Some are teachers. A fivefold ministry ine chekuita na teacher, prophet, evangelist, apostle, pastor. Ukamudza kuti kune mapastor anobvuma. Ukamudza kuti kune maevangelist anobvuma. Ukamudza kuti kune maprophets anobvuma. Ukamuti kuna teacher anoti no one will teach you, the Holy Ghost will teach. Inyaya yekuti knowledge yake idiki. That's why Satan agadzira temptation in a scripture yekuti it is written. Jesu akunda achiti kudi it is written again. The battle, yet depth of knowledge. You need to go deeper in getting the understanding of the spirit. So kuvhura Bhaibheri hakuna kuipa, but kurivhura wakavharika kuri dangerous. Kurivhura iwo wakavharika kuri dangerous. Why? Because even the devil akarivhura achicreate a temptation kwete blessing. Pama temptations ataverenga imwe temptation yacho iri based on scripture. Psalms 91:11, the devil said it is written. Kurati pane imwe problem inogona kucreate kwa ne scripture when you don't have a deeper knowledge. I'm sure ndikagumira ipapa apa tinoita mushi. Ndikusiye une nzara. Bible rangu rinoti blessed are those who thirst and hunger. Ukangoona uine nzara so it's a sign of blessing.
ukada kuzwa kuti blessing yaenda unonzwa kuguta kugutsikana kuti zvaita. Shoko raMwari every time rinofanira kukusiya une that hunger yekuti I need more, I need to hear more, I need to research more, I need to get knowledge deeper. That hunger is a sign. That hunger is a sign yekuti you are blessed. I write to you fathers because you have known him. Havana kuita father as a creator. My fathers because of the level of knowledge. You have known him. Where you have created people. God is our only father. In terms of ndiye akatisika ndiye baba wedu. But on earth there are people who are father figures concerning knowledge of the things of the spirit. Whew.